Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe mamessages regai tibva tapinda mumaconfessions edu. Hanzi hello Nashi, please post for me. Inini ndiroda kureurura kuti ndakadyisa murume wangu, asi kubva ipapo anongorwara nemudumbu achingonzi maacids. Ndiri mukadzi akaroorwa nemurume wangu. Murume wangu uyu ane mari, zvadaro mari yake anongobatsira hama dzake chete. Dzangu ndini ndinototi kana akandipa ndobva ndavapawo. Handina wekumba kwedu wandakamboudza, asi pressure yavainge vachindipa ndiyo yakazondituma kuti ndizomuenderawo kune mamwe mapostori uko kwandakasvika ndikabva ndapiwa kuti ndinge ndichimuisira muchikafu. Ndakabika sadza nemuriwo ndokubva ndaisa. Takadya tose pasina kana dambudziko. Mwedzi wakazoti wapera, chero hama dzangu dzakanga dzava kupiwa mari zvose nekubatsirwa. Ndakabva ndatanga kutorarama life yekuti hakuna kana hama yangu ainge akamboraramawo life yandainge ndava kurarama. Asi murume wangu akabva atanga kurwara. Ainge achingoti mudumbu mangu muri kurwadza zviya zvekumonya-monya. Zvaiitika huri usiku. Takamhanya-mhanya ndokubva taendawo kuhospital. Tichisvika kuya vakabva vangotiti maacids, ngaasadya matomatoes nezvimwewo zvavakandiudza. Ndakabva ndatanga kuita zvose zvavainge vandiudza, asi hapana kana chakachinja. Nawo achiri kungorwara nemudumbu imomo, atori nenguva yekuita kunge anenge achida kurutsa, asi hapana kana chinobuda. Zvaizvezvi anombototadza kumuka muchirwadza. Masikani zvese zvakaitwa, asi hapana chiri kuonekwa. Chokwadi ndechekuti mushonga wandakapiwa ndiwo uri kumurwarisa. Ndoudza hama dzake here kana kuti ndoita sei? Handizivi kuti hama dzake ndingadziudza kuti nekuti vari kuti ndifambe naye ndizive kuti chii. Tatova nemwedzi ndisina kana kumbofamba nekuti ndakazonosanganawo nevamwe madzimai vakanditi reururai kuti imimi makadyisa murume wenyu akwanise kupora. Ndinonzwa kurwadziwa nazvo mufunge. Kana ndikamuona achirwadziwa kudaro, apa anga akasimba iye zvino nemudumbu umo angova mahwani chaiwo. Vadiwa vateereri, that was a message yandakareceiva ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Asi kwamuri vahanzvadzi ndinongoti dai mangoita the hard decision yekuti munge muchireurura so that you can save your husband's life. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Murise mkomanashi. Ini ndauya neconfession yangu. Ngokuti nguru munhu akakura upenyu hwacho hwaita kurwadza. Ndoti ndava murume ane 37 years. Ndino mhuri yangu ndine vana vangu vaviri. Ngoti upenyu hwacho zvinhu zvairwadza zvairema. Ndakakura ndisina mai. Ndaingochengetwawo nambuya mai vababa naamai mukadzi wababa pamwe vaiva nemumwe mudzimai. Sataingovazi munovati amai Gobert paNhoroondo. Vanongodzi vakasvikirana pamwe chete naamai vangu. Amai vangu vakati ini hatikwanisi kuzvigara, hatifani kugara kubarika. Amai vangu vakaenda vakatisiya tiri mapacha zvedu. Takakura upenyu hwacho hwaingorema because taingotiwo ukakurira nhasi ukarara kwababa unorara kana kwagogo zvichingodai. Asi zvamumbuya hongu wakaita basa rakanyanya because kuti tiwane mabhedhi vanhu vakarwisana sekuru baba vangu. But zvaingonetsa mukukura imomo, zvinhu zvaingoitika zvakawanda twaingorwirana. But patakakura sekuru varipo zvinhu zvazvisinganyanyi kunaka, zvina kunyanya kurema. Upenyu hwaiva hwakanaka. But zvakazongotanga pakashaya sekuru tongoti muna 2000 ndo pakatanga zvinhu kusaemera zvakanaka. Ipapo tanga tava magrade 7 ndo pakazongotanga kuti mbuya nevarora vavo vanga vasingachanyanyi kuwirirana. Vainyanya kuvenga vataiti mai guru mukadzi wababa vanga vasingaonani. Nenhau yainyanya kukonzeresa yanga iri yedu. Nokuti ivo vaitawo pamwe chikafu chacho kuti ndive ndipatsanure zviri nani vana vakura pamwe chete. Apa taingova pamusha mumwe chete.
sezvaingoti waingobva uko chena uko, asi baba vangu vaizama nekwaigona kuchikafu kuita zvese zvokuti mai takatisikatovazive tekuti ndozi takaunzwa mumusha medu tiine 6 years namai wedu wafunga kuita zvemumwe musha. Saka zvadaro takagara namwe akazouya toti paform 4 ndopandakazonyanya kuona hwipo mumusha. Taikona tichinamata chitendero chaingova chemusha pati zvainetsa. Chitendero ichi chachingori chemusha. Gogo vangu vana baba mukuru vanga vasingatoendi tongoti ndibaba vangu namama avo vakazochatira Methodist, ndo zvakanyanya kuzobhova vana mbuya kuti ivo vazochata sei, pati zvazvisina kuipa. Vanga vachata havo nekuti mama vaida kupfekawo hembe dzekuchechi. Saka chakazonyanya kunetsa ndechekuti pagore rangu rekunyora form 4 mumashure vana baba munini vaiuya natete, vaiva natete umwe chete, vakazororawo chacho chigumisirwa. Pese apa vasina problem, chakazotanga pavakaroora vainetsa kuti muri kupedza chikafu, muri kudii. Saka titoona baba mudiki namba, tinongoti namba kubva kuna baba vangu anogona kuita namba 5 vakambotirova nevaya vachiti chii. Saka sisi zvaakutinetsa. Saka taingogara kwese kunoku, but takazongotiota form 4 ndakarwara zvokuti ndakatadza kunyora form 4 yangu zvakanaka. Ndakazongonyora zvimwe zvese zvokutoti handitozivi kuti ndakabuda nevangani. Anga ndiri munhu anga akachenjera, anga angori no wisdom, but kunyora kwakanga ndakangoitawo ndokudzi ndanga ndiri possessed. That was 2004 namusharukwa akanga ashaya 2000 uyo akanga achida kuti kufa kwake kwanga kusina kunyatsa kuti hoye nenhau yekuti ubatwa hwanga hurimo mumusha. But kunyange iye achingofa musharukwa aingotaura kuti ubatwa hwakanyanya, wainyanya kunongedzera baba mukuru, mukoma wababa. Waizi pane kwavakaenda nambuya vangu ava, mbuya baba mai wababa. Saka ndokungofa kwakaita sekuru achikuta. Saka vakangoti ndiri musango ndokurwara kwandakaita. Ndakazongonyora form 4 yangu, but semunhu aigona ndinamboita shungu nekuti akadamanisawo tsangu kana kuti ndiite zveshungu nechikoro, bcause ndo zvanga zvada kundidi kuti ndiparare, vanga vasingadi chakanaka. Saka takazongoti 2004 tazongomaprofita haazobudawo pachena, but muchitendero mamusingabudawo pachena vaingodai ndopandakazonyatsa kuona kuti mbuya vanobatwa, vane zvavaitoita zvimwe zvataitoona kutoziva uchizi vaiti ndorapa ndega. Apa ndirikurwara ndiri panhoo zvokutoti vamwe ndakagorero vanotofunga vamwe handisiri mupenyu bcause ndakasilima zvimwe zvisina izvi. But ndopo takazongoona nomumwe mutwini wangu tikati sizotigarei mbuya zvichaita. Ndopo takatanga kutora hembe tikati hatichadi kurara bcause taiti kana takarara waigona kuona nyeredzi mazhinji. Mbuya waingoti asi vanhu tinoonamata ingirosi. Tikati sei ingirosi dzichidai. Saka mwaizvo waingonzwa wakagara nambuya waingonzwa nhengo yako yaigona kumira zvokuda tosvika kubata mbuya muchitsa kumagrade form 4 unonga waturumyoka kuti katisii ndichimukira mbuya. Tanga tisingaudzani nomwe wangu, but takazozvirecognize takura manje takuchiudzana kuti iwe zvavaizwawo ndo zvandaizwa tuhongu zvokuti zvinhu izvi zvaingotinetsa. Saka umwe wangu ndiakazotanga kuuya muguta, auyawo muguta obva ati shande haana kutora ngobva aroora. Inanga ndiri kumusha aroora obva achiti nhau iyi regai tigadzirise. Inini hembe bhozi dzaingodyirawo kunongo, asi hembe dzako api kwababa uko kuti bva achitumira meseji obva ataura kuti inini kuti mukadzi auye ndokuneseka kuti osvikira kupi bhozi chiwanzi chaanofanira kutsvaira ndechipi. Ndopakaita nyaya mbuya waiti anofanira kusvikira mubabangu. Babawo sekuti unai baba wedu varipo, hatisi kuti takurasai, asi ndimi mbuya wedu. But iyi pakaita nyaya pakakatwana zvokuti zvakakonzeresa zvakawanda. Ini ndakazongoti mushure mamakore maviri ndichibva ndaroorawo. Ndopa ndakazonyatsa kuona chinhamo yose. Takatora makore anosvika 5 pasina kana dambudziko, tichienda kuna ana Gai nekuna ana ani dambudziko ranga risingaoneki. But takazongosvikawo kuti ngatizvipire kuna Mwari. Vanatezvara vangu taienda kwese Mozambique kupi hapana chatisina kudya.
ndokatazongoti ngatisiyane nazvo. Ndopatakazongopuwa chipo chemwana mwa2014 patatane 5-6 years tarorana. Umwe wangu wakangoti mwana waakangoita 2009 ipapo akazotozoita mumwe manje mwa2020 pesa apo vana vaingoita vachifa. Ndodambudziko rakangazonga ramusha manje rakatangira pana baba mudiki ndinongoti namba 4 kubva kuna baba inamba 3 wakaita vana vakaperera pasi vakangoita first born nesecondary vamwe vese havana kana vana vatokura vatororwa umwe vachakuda kutorora vaingopararira pasi. Ndozvakaita futi mutwini wangu. Saka zvinhu izvi zvaingogara zvichitinetsa. Saka takazongotota mumabasa. Zvongotinetsa ndezvokuti mabasa macho unonyatsa kuona kuti kushaya mari yekuti musha unyatse kucheneswa. Bhozi wacho ndambozama pandakaroora ndakamboramira Mozambique hapana chakabuda. Ndaroora ndingoti mukadzi wangu akamboita dakunetsana nevabereki kuburikidza nemunyina wamai vatondera amai avo. But ndakazongozviita akamboenda ndikazomutera zvangu. Then ndikararamira muHarare ndikararama ndikazomboti ngatiende futi kunyika yekumhiri kwaZambezi ndikaenda. Ndingotora mhuri yangu ndopandotanga kusangana nematambudziko. Kuzosvikawo mhuri yangu yauyawo ndopandakazombofurikawo zvokuti unomboti asi pati ndakagara ndisina kumboita vana pamwe inini ndine problem. Ndopatakamboitawo ruchiva. But tinongoti naMwari kuti takazodzokerana nemhuri tikadai handinambogara ndakamana mhuri yangu yaitogara kuno kuHarare tichitoibhadharira rent zvese ndichiita. But zvadaro muzongoti pabasa zvakazongoitika ngowengwa kwangozi ndobva ndangotorawo chiunhu chokudya kotozi waba tiri kumhiri kwaZambezi kwatozosiiswa basa kwatodzoka. Ndiri kuno kuZimbabwe ndakangoitawo zvigore ndobva ndazowanirwa izvi zvinhu ndiri kumhiri kweSouth Africa. Asi chinonyanya kutinetsa ndechekuti pamusha pedu kubatwa zveshuwa uripo. Vanongonongedzana vanyawana munhu vachingoti wadai vose vakomana vanosvika 6 ari pabasa mumwe chete. Vamwe vaitova maticha vamwe vachishanda munzvimbo dzinoremekedzwa. But basa raingopera ende ambuya vanototaura kuti ndatofunga nezvako unodzoka pamusha. But hapana anonyatsa kusumudza musoro. Mbuya kwavo vanototorwawo nehama dzavo vachisvikawo vachinongedzwa vachiitwa sei vachitotaura vachitopika. But totoshaya kuti tozvifambisa sei. Sokuti unoti upenyu unototi wachizwawo maconfession avamwe wototi shuwa kwangu zvinonga zviri nani. Asi kutaura chokwadi tinongoshaya kuti dai iri mari zvainowanika kungofamba mudzin'anga kuti musha ucheneswe. Nekuti for sure kuti nyase kuti pana ane chisvinu mumusha medu hapana. Hongu tiridzinza hombe. But zvinongobata dzinza ratateguru wangu. Vamwe madzitateguru vanotoita vanavo vanoita mota vane dzimba mumadhorobha vane chii. But isu vacho hazvina zvinonyatsa kubatika. Sokuti tongoti kana paina mubatsira munonyatsa kuziva kuti anobatsira asinganyanyi kuda kupfuma bozi hatina kana mari yatinoti tinoverenga. Asi tinongodawo kungocheneserwawo kuti vana vatiri kubereka vanga vainopakanaka vainoupenyu hwakanaka vaendawo kuchikoro. Sokuti tinongoshuva kuti nerimwe remazuva Mwari achaita kuda kwake kuti dai musha wagona kubatana. Hongu kubatana tinobatanidzwa nenhamo. Pakaita nhamo vese vana mukoma vana baba vangu havaonani nevanini asi panhamo vanobva hazvinobva zvaita kunga vanhu vanovirirana. Asi chinondinetsa tina baba mukuru wangu kumwe chete. Baba mukuru mukoma baba vangu havaendi kunhamo ingava hama pamba vangazotonyara kuti nhamo yaitikira pamba. Zvokuti wakagadzwa nehama kuti iwe ukafirwa hatiuye. But hama dzinozongouya havaendi kumadzitete kupi kunofiwa havaendi. Ende pane zvaimboitikwa mumusha zvacho zvaiitwa ndisipo semunhu anongotsvaga kuda kuti mhuri irarama. Vanonongedzwa but hazvisi kupera. Toshaya kuti toita sei. Nokuti zvinhu zvekuti tikatadza kunyatsa kubatana zvinoita kuti mhuri itambudzike. Ende tinongodawo kuti matiri macho hazvisi kunyatsa kufambika. Unotoita lakira varungu uchidai kuizvi ndiri kumhiri kwaLimpopo kuti unzwa nebasa kuzouya undichengererawo pamba pangu panoitwa basa rakati. But zvinonyatsa kubatika hazviwaniki. Saka tati ndoti kana paine comment section vanoziva kuna vanhu vanobatsirawo mudzifoni vanodini vachingobatsirawo tichingoitira kuti chokwadi chibude pachena. Kana huri huripo zviri nani nokuti
for sure tikatarisa tinoshuvire kuchengeta kana mbuya vane uripo hwakati vanodawo sekutichengetwa kwatakaita takangobvisa ushoma uzhinji wacho hatikwanisi nekuti mabasa acho hapana zvizhinji zvinobatika. Saka tatichingokumbirawo kana mangotumira voice note kana mangochinjawo kana maisawo comment section motiudzawo tinotodawo kutobatsira nekuti mbuya vanotopika asi tinozwaudza kuti mukadaro tinorarama sei, asi kuti wabude pachena kuti ndinobuda hawabodiba kuti ndinobvarura machira ende zvinonetsa kuti unyatse kuvanongedza usina munhu anonyatsa kubatsira. Wabatsiri variko vanobatsira but vanonyatsa kubatsira dambudziko rechipera hapana. Tokukumbira kuti dai paina vanonyatsa kubatsira kuti tisazobatanidzira kumhuri yedu tibve takurawo tichiraramisa mhuri iine kubatana. Ndokuma Nashi mandizvira kana masina audio yangu mondosira comment section kana paine panoda kugadziriswa zvakawanda tanga tichingoita briefly but musha iwowo hausi kuti wafiwa hawo zvakanyanya but wafire vanhu vacho haukunyatsa kunzwisisa ndozvinonetsa. Vedare ndo voice note randakatumirwa nezuro namukoma vedu zviri mumadzinza zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei namukoma vedu ava mucomment section. Ndichatsoka zvekare with another episode.